vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu ekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Nene mukoma yangu nyaya yakamira sekudai so: ndakati ndapindawo muguta guru reHarare, handina kana kumbotora more than 2 months ndokubva ndazvotorasisa musikana uyo wandainge ndichidanana naye, uyo wandainge ndakasiya kumusha. Ndakati ndapinda muHarare ndokubva ndazosangana neumwe mukadzi uyu inini naye tichinosangana ainge atori masanga, because at that time ndainge ndafambirawo kune imwe area uko kwandainge ndaenda kunoona bhururu yangu, and it was already late at night. Saka pandakazosangana naye mukadzi uyu ndakabva ndamubvunza kuti where are you going, zviya zvekungotestawo munhu. Ndokubva ndatoona kuti munhu ainge achichema. Ndakabva ndazomubvunza kuti nai ko uri kuchemei? Iye akabva ati ainge asingazivi kuti oita sei, nekuti kumba uko kwa ainge achigara ainge atopiwa notice akatonzi mangwana acho makuseni aifanira kuti ange achibuditsa zvinhu zvake. Ndikabva ndati ko murume wako aripi? Iye ndokubva atowedzera kuchema akati murume wangu ari kujeri akatongerwa 2 years. Saka inini handichazivi kuti ndoita sei apa mwana futi. Ndikati mwana aripi? Akati mwana ndangomusiyawo akagara panze. At that time mwana wake wekutanga ainge aine 5 years patakasangana ipapo, and ndainge ndisingatozivi kuti ainge atori nepamuviri. Izvi zvakabva zvazobuda later on tava kugara tose. Ndakabva ndati it is fine, ngatidzokerei tose ndinotaura naye landlord wako. Akabva ati azviiti, nekuti kana ukagara wataura munharaunda munogara hama dzemurume wangu uyo ari kujeri, saka zvinokwanisa kuzokonzeretsa. Ndikabva ndati zvinondodii? Akabva ati it is fine, maita basa zvenyu, ndichaonawo yekutamba. Ndakabva ndazoti kwaari handingakusiyi pano uri wega, because the situation yauri kusangana nayo haiiti handingakusiyi uri woga. Ndokubva ndati chiandei unotora mwana wako ndokutsvakirai pekuti munge muchirara. Ko ndainge ndatofunga kuti ndinge ndichitozvitorera zvangu mukadzi ainge akanaka kudai so. Takabva tazodzokera tose, inini ndikabva ndazongosara zvangu ndakangomira pane chimwe chikona. Ndokubva anotora mwana wake akabva azouya. Akati auya ndokubva tazoenda kumba kwangu, ndokubva tatotanga kutochaisana mapoto paya. Takachaisana mapoto mukoma kwe2 months, but from day 1 ratakatanga kusashandisa dziviriro, ndega ndakanzwa kuti mukadzi uyu kamudziro kacho kaainge achiita kainge kasiriko. Apa ndainge ndisina kana kumbogara ndakaitawo experience yekusangana pabonde nemukadzi anenge aine pamuviri, but ndega ndaingozvidhauta. So nekufamba kwenguva ndakabva ndazoona kuti munhu uyu kunyangwe kugeza haagezi nguva iya yekuti munhukadzi unotarisira kuti ange achiendawo kumaperiod, asi munhu ainge asingaende kumaperiod. Ndakabva ndamubvunza iye, ndipo paakabva achema akabva ati iye ainge aine pamuviri. Ndakabva ndati naiwe, ko kana wainge uine pamuviri ko wakadiko kundiudza kuti une pamuviri ndisati ndakutora? Ndakagara ndakaziva kuti wainge iwewe utori munhu ainge atori nepamuviri pake. Iye akabva ati ndichazvigadzirisa, kana uchida kuti ndiende chimira zvangu ndiende. Ndakabva ndaona kuti uyu munhu kuti ange achiende zvaisaita, nekuti kumusha uko shoko rainge rakatosvika kutoti kuno kudhorobha ndainge ndakatowana munhu wangu kudhara. Saka musikana wangu uya zvinhu zvokuti zvakabva zvazomurwadza, iye ndokubva azongotizirawo zvezvo zvokungotizira out of desperation. Saka ndakaona kuti chekuchirambira mukadzi uyu wandainge ndazviwanira painge pasisina, because already ndainge ndatoluza. Saka ndainge ndava kusada kuluza shiri dzangu mbiri. So ndakabva ndaona kuti it was far much better kuti ndinge ndichingoramba ndigere naye mukadzi uyu, since I had lost my lover back in the rural areas. Mukoma ndakaramba ndakagara naye mukadzi uyu.
ndokubva ndazoona munhu ainge ava kungotanga kuenda kumaperiods, achingoenda kumaperiods. Ndakabva ndazomubvunza kuti ko what happened, ko chii chakaitika, kasi nhumbu yakabva kani? Iye ndokubva ati nhumbu yakabva. Ndikati nhumbu igobva ugotadzawo kungondiudza, kungondizivisa kuti nhumbu iya yawakandiwana ndinayo yabva, but akangoti I just thought kuti hauna kana basa nazvo since you are not the father. Ndikati paribo. Then mukoma with time ndakabva ndazofind out kuti munhu wangu uyu ainge akabvisa pamuviri. Pandakangozviziva kuti munhu wangu ainge akabvisa pamuviri, ndakabva ndadzoka kwaari. I was really angry. Ndokubva ndamupopotera ndikamutuka ndikati zvinhu zvawakaita izvi chivi chaicho mumaziso aMwari. Why wakaita zvinhu zvakadaro? Because in the future zvinokwanisa kuzototi affecta neniwo, zvinokwanisa kuzondi affecta pamararamiro angu, because maoko ako akatozara neropa. Akabva ati iye ainge asina choice because inini I seemed not to love her anymore. Kubva zvandainge ndakafind out kuti iye ainge aine pamuviri, ende zveshuwa mukoma zvinhu zvekuti zvainge zvakandibata because munhu uyu I felt as if ainge akandijuma kungondiisawo musituation yandainge ndisina control over. Ndapinda nayo mumarriage, ndipo pandakabva ndazofind out kuti ainge ari pregnant. So naturally zvinhu zvekuti zvakandirwadza, but not kundirwadza zvekuti I was going to abandon her. Nerudo rwaainge achindipa ndainge ndatozviudza kuti pano ndazviwanira munhu wangu, and her desperate situation iye aitoita sekunge munhu ainge ari mature. So takabva tazotaurirana ndokubva azokumbira ruregerero. Takabva tazotanga manje kuchizama kuita mwana. Soon after andiudza kuti kubvisa kwandakaita nhumbu it is because ndasarudza kuti it is far much better kuti ndingokuitira mwana ndongokuzvarira than kuti utange wamirira gore rose mimba iyi kuti inge ichizozvarwa, then after that uzomirira kana 2 more years kuti tizotanga kuzama kuita mwana. So ndikuona kuti makore acho anenge awandisisa, vanhu vanokwanisa kuzotaura. Ndega ndakabva ndaona kuti munhu uyu anorizina, ane maturity. So what we did ndezvekuti takabva tazama, mukoma takazama tichazama, but mwana akabva aramba zvachose. At the same time pane umwe bhururu wangu ainge auya kuSouth Africa wandainge ndakamboshanda naye mukunotaurirana mumawhatsapp. Then bhururu ndokubva azoti kuno shamwari kwaita gap, murungu wangu ari kutotsvaka munhu faster. Saka kana uine kamari kauinako chitopinda mubhazi izvezvi uye kubasa. Then iye shamwari yangu akabva azoti sezvo iwe usina mari chimira ndichikuitira pay forward. Ndiko kuuya kwandakazoita kuno kuSouth Africa. Pandakauya kuno kuSouth Africa ndakabva ndazongonzwa marumors ekuti mumba mangu umo mandainge ndakasiya mhuri yangu itsva hanzi mainge makamboonekwa muchipinda umwe murume. Ndakati ndichinokonfronta mudzimai wangu, iye akabva andipa excuse yekuti bhodhi vake ndivo vainge vakauya kuzomushanyira. Saka zvinhu zvakangondivhiringidza kuti bhodhi kungouya kungozongoshanya just like that, vobva vatomuka vachienda. Apa tainge tichingoloja ka 1 room. Anyway mukadzi akabva andipawo menduro dzake dzaakandipa, ndikabva ndangosiyana nazvo. Saka ndakazomboita nguva ndichingomuignore because ndakangoona kuti ndinosafirei kana munhu wacho achindichita. Apa inini naye hatina kana mwana watakazvara tose. Ndakamuignore mukoma kudzamara iye azoti ndava kusimuka ndava kumboenda kunogara kumusha kwedu since ndisisina munhu anokwanisa kundibhadharira rent. Ndikabva ndati ibo. Iye akabva azosimuka ndokubva azoenda kumusha. Nguva dzose achienda paainge ari munzira achienda kumusha ainge achindipa maupdates achiti kana uchifungidzira kuti ndiri kuenda kumurume tarira ndiri kuenda kumusha kwedu. Even mazuva ekutanga paainge ari kumusha kwavo aitondipa maupdates tichitotaurirana mune zvakanaka zvekuti kunyange mumwoyo mangu ainge ava kudzoka mukoma. But akabva azongoti akangoti mukoma zvekuti ndega ndakazvibvunza kuti what is going on. Ndokubva ndazotaura nemuning'ina wake. Muning'ina wacho akabva azoti iye
hanzi foni yacho yainge yakafa, saka aida kuti ndige ndichimutumidzira foni. Ndakabva ndazongozviitira lazy mukoma, nekuti ndainge ndava kususpecta kuti maybe ainge ava neumwe munhu uyo waainge ava kufambidzana naye kumusha ikoko. Kuno kuSouth Africa ndakabva ndazowanawo munhu wepedo wandainge ndava kungowirirana naye, ndikabva ndaona kuti it was far much better kuti ndingofambidzana nemunhu ainge ari paground. Ndakararamisana nemunhu wangu uyo wandainge ndasangana naye kuno kuSouth Africa, but it then happened kuti nayewo akabva azondiitira madhiri ndokubva tazorambana, ende takarambana zviya zvechikawadi zvekuti ndakabva ndarwadziwa, ndikabva ndaita return back to my lover. Ndakabva ndazotanga kutaura namainini vangu, ndikabva ndati mainini, ndinokumbirawo kuti munge muchinyengerera sisi venyu muvaudze kuti ndichiri kuvada, I still love her and she is my wife. Ivo mainini vakabva vazoronga madhiri vakati banguru kuti sisi vangobvuma, so sisi vanogara vachingoti makavapa pain, imwe pain isingaiti. Chamukatongoita imimi banguru ndechekuti chitsvakai mari. Sisi inini kana ndichitaura navo ndototaura navo ndakatobata mari mumaoko ndichitovati sisi mari iyi yatumidzirwa kubva kuSouth Africa, yatumidzirwa nabanguru. Banguru vatoti munofanira kuti munge muchivatevera kuSouth Africa, ende kana mukazadaro ndinoona sekunge sisi vasingambobvumi, because sisi vanogara vachingorwadziwa nemi. Saka kungotaurirana pafoni just kuti let us get back together andione kunge zvinoshanda ini banguru. Ndakabva ndati it is fine mainini. Ndakazoti ndawana mari yangu ndokubva ndazoenda kumukuru, ndikabva ndazotumidzira mari iya kuna mainini. Then mainini vakabva vazondiudza vakati vainge vataura nasisi, ende sisi vainge vatongotorwawo by surprise and she was happy. Ndipo pandakabva ndazotanga kutaura neex yangu, ende takabva tatodzokerana murudo very fast. Akabva ati she had been missing me for a very long time. Ndokubva ati ex-husband since ainge akabuda mujeri, zvinhu zvekuti zvainge zvava kutongombowa kuti the more yaacharamba ari muZimbabwe, murume wake uyu aizotanga kumunyengerera achiti let us move in back together. Haana kana kuzombotora nguva ndokubva azouya kuno kuSouth Africa. Paakauya kuno kuSouth Africa semunhu wekuti iye haasi munhu akagarira maoko, zvatakatanga kuita ndezvekuti iye ainge ava kutengesa, inini ndichienda kubasa. Mukoma mari taiunganidza mari chaizvo. Handisi munhu wekuti basa randinoita ibasa rinondipa mari akawanda, but iye bajeti dzake ainge achizigona. Pasina kana time mukoma tainge tatotengesa kamotikari kedu. Saka inini dambudziko rakazoitika nderekuti ndainge ndisina passport kudaro ndokubva ndazoisa motikari iya muzita rake. Then nezvimwewo zvatainge tichingoitawo ndichingoisa zvinhu muzita make, like tikatenga TV, firiji, taingonoshandisa passport yake. Ndainge ndichingozviudza kuti handiti mukadzi wangu. So takazoti tatanga kunetsana, takangotanga kungonetsana mushure mekunge hanzvadzi yake yauya kuno kuSouth Africa. Hanzvadzi yacho it is very controlling. Iya yaakambondiudza iye achiti ndiyo yainge yakaonekwa nevavakidzani vedu ichipinda mumba usiku zvekare ichizobuda makuseniseni. Tsano vakangoti vangouya kuno kuSouth Africa mukoma, hondo yakabva yatanga. Mudzimai wangu zvaainge ava kuita ndezvekuti aingoti kana tikanetsana obva atobuda mumba akamudhura, obva atoenda kunorara kwana Tsano. Ndakabva ndati zvino pano ndodii, ende kuti ndinge ndichienda kunotora mudzimai wangu vana Tsano vaibva vazotanga vatombondiripisa. Tainge tava kuraramisana upenyu huya hwekuti vainge vangova upenyu hwekungoitirana hondo each and every time. One day takati tanetsana mukoma, ndokubva aita hake same style, akabva amboenda ndokubva anogara nehanzvadzi yake. At that time dzainge dzava 2 hanzvadzi dzacho, ndokubva amboenda akanogara kuya. Ndikabva ndati ini handichateveri, mushure mekunge ndaadvaiswawo nevamwewo vanhukadzi zvekare nevanhurume vachiti iwewe ndiwe wakagara wamuremadza kuti kana akangoenda kuhanzvadzi dzake iwewe unenge uri mushure uchimutevera. Dai wambomusiya ega, kana achikuda achadzoka. Saka even though zvainge zvichirwadza, but ndakabva ndangotevedzerawo maadvices avo andainge ndapiwa nevavakidzani, then ndikabva ndaregedza kumutevera.
iye paakazodzoka mukoma akadzoka zvezvia zvekuti ainge achitopopota achitoti zvinoreva kuti kusanditevera wanga uine girlfriend yako, but ndakabva ndangonyarara zvangu mukoma nashi ndokubva ndangosiyana nazvo. But zvavakazondiita vanhu ava ndezvekuti vakabva vazouya ndokubva vazonditorera everything nekuti zvainge zviri muzita rake mukadzi uyu. Zvinhu izvi zvakaitika kuma 2014 mukoma, asi nanhasi zvinhu zvekuti zvichiri kundirwadza. So mubvunzo wangu kune vedare renyu nderekuti zvinoita here kuti munhu uyu ndinge ndichimugadzirisa? Saka mubvunzo wangu kune vedare renyu mukoma wandiri kukumbira kuti munge muchizondisvitsirawo ndewekuti kana kuri kunzi mukadzi uyu ndikamuwanira nguva kana ndikamufambira ndikamuroya ndinenge ndaita chinhu chakashata here kana kuti? And another thing that I want to ask ndechekuti munhu uyu kubva upenyu hwangu zvawakazoitawo right now ndava nemwana wangu 1, iye ava kudzoka mulife mangu. Zvakaitika ndezvekuti akanditumidzira friend request neghost account ndokubva tataura paya. Pakunotaura then iye akabva azondikumbira madigits angu, ndikabva ndamupa madigits angu. Only after ndamupa madigits angu tava kuwhatsapp ndipo pandakabva ndazoona kuti only after tava kuwhatsapp ndipo pandakabva ndazoona profile picture. So handichazivi uye handichanzwisisi kuti kudzoka kwaari kuita mulife mangu kundida here or what is going on. Iye akati ari kungoda kungoziva kuti am I okay, akabva ati zvandakakuitira zvinondishayisa hope. So I know kuti you are married but I just want to be close to you, ndichingozivawo kuti what is going on in your life. And iye ma-updates anondipa ma-updates ekutondirakidza kuti iye she is single. Saka ndiri kukumbirawo advice kubva kune vedare renyu kuti what should I do? Should I go ahead ndongoroya mukadzi uyu wekunditorera zvinhu zvangu kana kuti ndongoramba ndichingomuentertaina? Iye akabva ati kwandiri make sure kuti your wife will never find out kuti namba idzi inhamba dzangu. Saka akabva ati chingosevhawo namba dzangu please, usandibloka, chingodzisevha sekunge ndiri munhurume. I promise you kuti I will never say anything that you do not want to hear. Ndokubva andikumbira ruregerero. So each and every morning sezvo achiziva routine yangu anotoziva kuti pamba ndinobuda ngovai, anongoti ndangobuda pamba anobva atoti mamuka sei naishava, then time ndiri kubasa anenge achingondiswedza. Saka it is confusing me a lot. Ndangouyawo pano ndichizvininipisa ndichitsvakawo advice.